chitoro changu. Ndakashedzwa nemadzimai yangu kudarira Major Street muri Musivu. Vachinditi uyai kuno ndamangarirwa naBrian Mzanzi nenyaya yekuti akaunditorera protection order. Ini ndakasumuka ndakaenda kudarira Major Street. Ndakapinda mudarira Major Street, Brian Mzanzi ndopandakamuziva. Achibvunzwa mubvunzo naMajor Street kuti uyu mudzimai unomuziva here, akapindura chokwadi chokuti mudzimai ndaidanana naye. Ini ndakaita tsvagurudzo yekuti pakudanana kwavo chii chakaitika. Ndakaenda kuna Sabhuku Chimudzeka. Kwa Sabhuku Chimudzeka vakasvika vakandipa tsamba yavakambenge vatongwa kudarira Sabhuku Chimudzeka. Asi Brian haana kukwanisa kuenda kudarira iroro. Mushure mokunge mudzimai waBrian arwisana nemudzimai wangu pari pabhaundi pavakabatwa vachiita cheupombwe chacho. Saka ipapo ndo pandakaziva kuti anodanana nemudzimai wangu. Tinotenda changu. Uri kupokana nazvo here zvirikutaura nomulidzi womukadzi kuti iwo wakabatwa iwe wakarara nomukadzi umwe kubhaundi? Kupokana kwako kwavoti nomuromo kana kupokana nazvo sanambura pamusoro wendare mazira ndoita nyaya yekupokana kwangu. Mudzimai uyu ndagara makore 5 ndichionana naye achigara pabereki vanhu. uchidanana naye ndichingomuona achigara navabereki vanhu ndopandakazosvitsa ushoko kwaari. tawirirana tapa kudanana aimudzimai. Mudzimai vakasvika zuva rekuti takazoya kumba kwangu ari manheru tiri pakutandara uri pabhaundi usiku. Madzimai angu ndopakanzwa kuti pane izwi mutaurire munhu nemudzimai kubhaundi achibva kuda panze. Akasvika ndinyama yavo akati kwemimi muri pano nemurume wangu muri kudere vakabva vatanga kurwisana ava vanokwanisa kutaura. Madzimai angu achibva enda kuna Sabhuku Chimudzeka vakati ndaona mai ava nemurume wangu kumba manheru. Amai vachibva vachidzikira zvakanzwa yekuti ari kunenyaya vakaramba kuona. Musi wavo varamba kuuya manheru kwacho amai vakaperekedza nhama dzavo vachibva vakusiya kumba kwangu vakasiyiwa pari pamba pamai vangu. Lakini tikatuma nababa tozisiya muroora wenyu mutano. Mai vangu vakati ini handisiri muridzi wenyaya endai pamba pemwana wangu abva munosiya nyama wenyu kuti ndo kwamufana kuenda. Alright. It's okay. Pabhaundi paipa mamhoti kwete mapaona kuti ndipo pamazotaura mega here kuti pakazorwana vanhu handitika kudanana makadanana handitika zvokuti makagara makore makani murume wacho mamuona here womukadzi wamaidanana naye pabhaundi mamuona mamuziva here kuti ndimukadzi zvati izvezvi mamuziva here dare mukadzi uyu munomuziva here murume womudzimai uyu ndamuziva kuno kudare mashedzwa nedare handiti zvichibudikidza nemurume anonzi Nevzin Mudzonga handiti vamudzonga vacho ndo varidzi vomukadzi uyu. Amai ava pavati murume wangu ndouyu ichi ndicho chikomba mazinzwa here murume wataura ndo Nevzin Mudzonga kureva kuti ndiye muridzi womukadzi uyu ndiye mukadzi wamuri kutaurwa mimunzi maidanana nomukadzi womunhu anova ndiye akazomutsa noise nevakadzi venyu pabhaundi. Nyaya mai chimira mambo vachisera judgment akakuita kangani kwemurume yeye unopikisana nazve ndanguwapikisana nazve tokanana naye
Taisirwa nababa wavo vachitera kuzokupa mudzimai wavo muno mudare ndizoti varimwe vatezvara pamusoro tezvara handisi kuzati varipo here asi kuunzwa kumudzimai uyu kumba kwangu natezvo yevavo mbovari aiwa ndobvunza mubvunzo wakanaka wani urambei ukunzi wevatezvora varipo here vauya apa kutotishuwa mukwasha wavo uyu vanomuziva here pamwe wevakukomba munhu kuchikomba avasingaziva mukwasha wavo ndopane nyaya chete iripo yakubvunziwa chete kuti wewe kunzwisisa chete asi unonoka kufunga pamusoro vatezvora isizvati varipo nama ambuyonyaro mamwenyu vapi varipo vaunyangarire kutadza kuti ndiripo kana kuitaisa unogarira natezvarani tora mukadzi wako yachiripo nasazomangarirwa nomurume mukadzi uyo yandikuwatawaira uchikomba handinokuzwa kuti mukwasha munhu uyu nyaya idzo dzikazotaurwa idzeni angari mukwasha anga akabata chikomba chake mukwasha waindoupi ari kunzoro uya kuti kanzini mama kaya kondipa mukadzi ndizizvi wazwa here wazinza zvotaurwa right nengeyerega tikubatsire isusu umbowo hwekutsvaga kuti mukadzi akayomba kwako haukwanisi kutibatsira apa nekuti isusu chiri kutaurwa nenyaya iri pana peiri kudare ndeyekuti iwe wakarara nomukadzi womuridzi muridzi ari kuda mombe dzataurwa wanzwisisa dare riri kuedza kukuti zvese zviri kutraya kutaurwa namambo kunzi shuwa here kuti mukwasha wenyu ndoupi vachiti ndouyu kuda kuti mambo agutsikane kuti okay panapa mukwasha anozikana natezvara ndouyu iwe uri chikomba kuti vakwanise kuona masetere avanoita pesi yavo kuti kana ndakukupa saizi unenge wakamira sei iwewe uri kutaura futi kuti umbowo kuya kwomukadzi uyu ndinawo iwe kuti mukadzi uyu azoya kubhaundi asvike kurwisana nomukadzi wako iwe akanga ashedzwa nani akaya kunguya wega chete wairara naye uya wega anouya mukadzi anga anoheri kubve mukadzi urakupupura kuti iwo mwano 10 times zvarara naye 10 times akamutodarika futi anoona 10 times iwewe ungatipupura yekuti pekere kateni kacho kanogona kachitodarika kangani kwakarara naye kwaunoziva wewe kwakuziva iwe kurara wakapfeka kondomu nokurara usina kupfeka kondomu nomukadzi hauda kurara naye aiwa changaishoti iwe tafunga kuti kuramba kwauri kuita uri kuramba uchiti ndakafunga mukadzi uyo akanditaurira kuti handichisina murume ndokuramba kwanga uchiita zvinapa iwe kuti tenderedza uchiti handizvizive asi uri kuzoguma ndakarara naye ndaendana naye uri munhu rudzike kana tatakateerera pataura mukadzi achitaura kuti uri chikomba watida zvinhu akati ndikarara newe ka10 ndareka kubvunza kuti wazvinzwa here kuti warara naye pane chaurikuisa ukati havana ezvinova kuti ka1 saka ndakutaura nyaya yekupeta muramba uri chii ezvidai wabvuma kare kare kana mutongo wamambo waikurerukira
zvinei zvinonezvo wakuita kaita ndakuratidza ndinodhivhita pfungwa dzese dziri kuno 5 times vanhu vari kuno tichitoteerera iwe waita 1 macho waita confused madzimai maisanganana nawo kumba kwako mubedroom mako here kana kuti pane pamukagadzira ambuya mairariwa kupimbe panze inguva yefojere yamairara nai baba undeira changamira ungaida kunzwa kuti mairarirana kupi panze apo kumabhaundi saka regai tipe changamiri vadzikise mutongo changamiri pawandizvibvunza vaya vandaida kubvunza kuti anozikana here vachibvunza vakarora mukazuva nditi iwo kuti wakapiwa hati zvonavakurambira nhasi iwe wakazoenda kumangara nako pana polisi ndokwakasiyana siyana uchizati mukadzi uyo hasi wako anoona kuti vazobatwa nomuridzo womukadzi akuziva kunokwatita nyaniti saka inomubhadhara mombe 5 plus iwe kurara nomukadzi womunhu musango chero kundourara iwe unofanira kubhadhara mombe kwamanga yokuti upozi kukura kuona rozvijeye changamire vanodzikisa mutongo kuti mudzonga anofanira kubhadhara mombe dzinombada 5 pakutirwa mukadzi wake nepo mambo vanobhadharisa mombe zvakare kuti vanofanira kubhadhara mombe kwamambo nokuda kwokuti vairarana musango nomudzimba vashonehwa nozviwanikwa zvavo tujeye notubvinyu asi imambo yavo unofanira kubhadhara $100 yokuti mimba mairara nechikombangizo kuti muno murume kagumi vanosvikatorana protection orders protection order pamukadzi wofunga nyadzisaichukusenga kana murume akaidzonoka kumbo varume kana murume akaidzonoka kumbo ambuya kuda kuti areichi mambo kapaka judgment lokupara mhosva ansunguya mutaure ngavasunge vataure zvavanoda kutaura ticho mama zvamunoita manje mama munozomangara manzwa munoenda kudare momhangara kuti mukadzi uyu haana murume imimimo anopo kushaya murume zvese mungosa padare manzwa tete